Right. Mutenderawo kwatinongoswerawo tichiita uku vasikuru vanditi tinoswera tichitenderawo masendiraini esocial media tichida kuona kuti zvinhu zvinenge zvichiitika sepakuti tisu ana sekuru ka tisuma Jeffrey M. Gamey. So chinenge chaitwa chega chega tinouya nacho tichikuzivisai kuti zvinhu zviri kuitika kunze uku anditi right, saka chiteerera kana unga usati wasubscribe to this channel anditi this is your home, this is the place to be. So it's a subscription. Ndodombotsanango ipapo kwekanguva kadiki. Subscribe vazukuru vazhinji vari kutanga kupindawo pane zveYouTube. Vanotya vachiti pamwe tozodyirwa airtime, tozodyirwa mabando ayo. Data ayo hakana vazukuru kusubscribe. Kungoitira kuti chete patinoita isanyaya dzinoiswawo kuinbox kwako kweYouTube. Handiti nyaya dzatinoitaita. Also, uboisa notification bell kuti pega pega patinoita isa video, you will be notified. Handiti chinzwaika vazukuru vangu. Ndoda kuti mundinzwe. Handiti ndichitenderawo zvandachiita ndabva ndasangana nemuzukuru wangu. Muzukuru wangu andinoda chaizvo anonzi iye tafadzwa, tafadzwa shugeta. Handiti ndabva ndasanganawo naye ane live yanga achiita kuFacebook. Chinova chinhu chandifadza. Nekuti the last time pandaitaura pamusoro patafadzwa ka akanga asiri right handiti but nhaku ndafara nekuda kwekuti tafadzwa shugeta is showing kuti ari kuimprova handiti padepression yakambotaura munhu ari kutokwanisa kunge ari anotaura achiseka ndafara zvisingaiti ndafara ndamuona muzukuru wangu handiti endowo ndinofara nekuti ari kuratidzawo kuti anotozivawo kuti kuna sekuru sei abva ataurawo akatizo na sekuru ndiri kuitawo ndichionawo mavhidhiosi enyu ndichionawo malive enyu chinova chinhu chinofadza kuti muzukuru wangu uri kuitawo uchionawo basa riri kuitwa nasekuru chinhu chandinoappreciata handiti right anga azosvika paadanawo mukoma masimba mukoma masimba ndokunga tiri kuvaziva vane nyaya yavo yakataurwa natuda natete tuda handiti tete tuda mwoyo ikataurwawo musocial media zvakanyanya mukoma vari kunzi pfungwa dzavo dzinenge dzisiri kuita here zvakanaka so shugeta abva avadanawo kuti aiwa uyai tizotaura panyaya yedepression imiwo ndiri kurwara nedepression imiwo muchirwara nedepression totaurirana toona kuti tingakunde sei handiti chinova chinhu chakanaka chinhu chandifadza kuti aiwa muzukuru wangu shugeta akutodawo kuti ange ari anobatsirawo umwe handiti vange vari vanobatsira nawo ndinopazizva pavakatsika pavari kufamba napo pakaoma asi sekuona kwangu very soon is going to be okay is working on it ndafara nekuti last time akataura zvoni ndinogona kusaonikwa pa street social media but ukaona munhu achiuya ku street social media it's a sign yekuti ari kupora nekukasika I wish you a speedy recovery muzukuru wangu you are doing well handiti much love from sekuru right ndichibva panyaya iyoyo orait ndoda kukomenda kuti vazukuru muma street social media munhu akauya nedambudziko rake let's learn not to say zvinhu zviri negative ndo chandaa ndakangana ngatisataure zvinhu zviri negative pamunhu anenge auya nedambudziko raanenge auya napo nekuti macelebrity ihama dzedu madzikoma ihanzvadzi dzenyu handiti vazukuru vangu so vakauyawo achitaura anenge achitoti ndiri kuudzawo hama dzangu so let's not use zvaanenge achiudza kumuataka handiti asi ngatizvishandisei kumusapota kumutsigira this I'm saying kune macelebrities ese handiti sasekuru ini ndini sekuru venyuka ndini sekuru vavo futi saa ndinofanira kutoti ndipote ndichitaura handiti ndichiti kuvazukuru vangu munogona munodadisa much love